ndogara mufakosi. Kumfakosi. Right, sa apa wangogara ku South Africa. Nandiri Port Elizabeth. Alright, wanga wane time yakakura sei uchigara ku South Africa. Chakuti patakabva ku Port Elizabeth bhazi rasina kuzara. Robva raenda neMport Alfred, robva ralodha futi vanhu nemalageji. Robva raenda muQueenstown, robva ralodha vanhu futi nemalageji. Robva raenda ku East London, ndoma rakabva razarira, rakalodha futi vanhu nemalageji akawanda. Ndobva rasvika futi muBloemfontein, ndobva ralodha malageji, vanhu varasiya rikati bhazi razara. Saka vanhu vakati ako madi matsvaga rimwe bhazi, matisa mune bhazi risiri kunetsa, motanga magasisa bhazi mozotakura vana. Vakati bhazi ritori right. Ndobva tatofamba I think tatakusvika patogeti yekuPolokwane. Alright. Rakatomira sati rakrosa togeti. Vachitanzi mweya wawandisa chii, hameno zvavaitaura. Vachiti tinoda kunokamura, hameno zvavaiita, nangu handizivi kuti kuita sei. Pandaingonzwa vanhu vechirume vachingoti zvaakuita sei, akutokanganisa. But kumhanya kwaraita kwanga kumhanya kwekuti mabhireki aya mambonzwa chinhuhwa ndiwe here kana kuti kwanga kumhanya kwekuti iye ndiye anga kumhanya? Vanhu vakangoti hakusi kuluza mabhireki here kwauchamborehwa x-ray. Saka ndakamira bva wandita x-ray, bva wandichigara apa kwakuruma past 9. Bva ndagara papo kusvika mazuva rodoka. Ndakangogara ndisina mushonga, ndisina chii. Vakazotanga kumhanya pakasvika ambassador anomirira maZimbabwe. Ndipo vakatanga kuzondidedza vachinditi chiuya kuno, ruoko rwaro achitozvimba, rwazvimba bhozi vakazotondisa nezuro. Love more Mazemo. Love more Mazemo. Ndo vakapinda manje. Alright, anyway, big up mukuru ambassador Love more Mazemo. Chandikunyanya watendera nokuya kuno uku kuti pane mavhidhiyo akawandisa tichiona nemabhazi vachimhanya, vane mbiri yekungomhanya yekungosafamba nevanhu zvakanaka. Saka mukana wamatoiwanawo mukauya mukataura nesu, zvinotopawo chero hurumende chenjedzo yekuti vanyanyotarisa nemabhazi ekuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke. Nokuti vanhu 43 vakawandisa kuti vangofa kawani. Right, makadi muri Zimbabwe and welcome back again panapa patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, patinokurukura zvinenge zvichiitika, zvinenge zvichisangana nezvizvarwa zveZimbabwe zvinosiririsa, zvinokatyamadza, zvinovhundutsa, zvinodzimba mwoyo. Seinterview yatinayo muzuva ranhasi inova nyaya iri kutirwadza semhuri yeZimbabwe. Tarasikirwa neupenyu hwavanhu vakawanda pabhazi raibva kuPort Elizabeth. Saka muzuva ranhasi ndina sisi vandinavo vanga varimo mubhazi vakachengetwa naMwari, vakasevhaivha patsaona iyi. Vandichange ndichikurukura navo kuti tinzwe kuti zvakamboita sei, zvakayatsofamba sei, chii chakayatsoitika, kana vachinge vainewo ruzivo ezvakayatsoitika vachitibatsirawo, so that information iyoyo I'm sure inoona kubatsirwawo nezvizvarwa zveZimbabwe nemamwe madhiraivha kana pachinge paine kumhanya, kana pachinge paine zvakaitika wanotitsanangura kuti chii chakayatsoitika. Pamwe pacho tinoona kubhlema kuti paimhanywa, pamwe nga paisamhanywa. Saka tawana nyasha dzekuti tinge tichikurukura nasisi wanga vari mubhazi kuti vayanzotudza zvinhu zvakaitika, because social media ine zvainotaura nematauro anoitawo zvinenge zvisina kuitika, zvokuti ukazonzwa zvinhu zvinenge zvakaitika paground nematauriro azvinenge zvichiitwa zvinenge zvitori zvinhu zvakasiyana. Saka tinawo kuti tikurukure nawo tinzwe zvinhu zvakayatsoitika. Then kumhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubatsira, vobatsira sisi kuti vakwanise kurapwa. Ndikuona izvezvi kuti vakakuwara ruoko, situation inomira zvakanaka muri Zimbabwe. Tofanira kuti tibatsirane panguva yakadai we, tibatsirane kuti upenyu hureruke. Inowo kuti hatizvironge zvinhu zvakadaiwo, zvinhu zvinoitika inosaka ichinzi tsaona, zvinhu zvinoitika tisina kuzvironga. Kachinge first time yako kusvika panapo usina kusubscribe, please
gara wasubscribe kuita kuti usapotswe nezvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana zvatinoposta panapa nevanhu vatinokurukura navo vanosangana zvinhu zvakasiyana-siyana mukati meupenyu. Saka garai masubscribe, matifollowa pamapages edu. Ukangoenda paindaneti wakasearcha DJ Sparks ZW unobva wasangana nezvinhu zvatinoposta zuva nezuva. Hanzvadzi yangu uri sei? Handina nhangu. Mene muri sei? Isusu hatisibo. Hatisibo zvamuchose ende tiri kuchema because zvinhu zvakaitika zvamakasangana nazvo zvinhu zviri kutirwadza mwoyo ende tinongoti kune vanhu vese vakarasikirwa neupenyu hwavo, sororai murugare. Hanzvadzi yangu maybe muri Zimbabwe ngade kuziva kuti unonzani? Ndinonzi Belinda Machweru. Belinda Machweru. Alright, unogara kupi? Ndogara Mfakosi. Mfakosi. Alright, sa apa ungogara kuSouth Africa? Ndiri Port Elizabeth. Alright, wane time yakakura sei uchigara kuSouth Africa? Ndakaenda muna April this year. Alright. Sa apa ngokumbodzoka kumba kuti umboona vamwe? Alright, bhazi wakamborikwira kana kuti first time kuti ukwira bhazi? Second time ndora ndakaenda naro pandakaenda. Alright, ndinokaenda ndakazodzoka naro. Alright, muri Zimbabwe ngade kuziva kuti chii chakanyatsoitika kana pachinge paino zvauchikurememba zvakaitika from mafambire amakaita kubva muchibva kuPort Elizabeth kuzosvika pakaitika tsaona? Chanchiri kurememba chekuti patakabva kuPort Elizabeth bhazi rasina kuzara. Robva raenda nemuPort Alfred, robva ralodha futi vanhu nemalageji. Robva raenda muQueenstown, robva ralodha vanhu futi nemalageji. Robva raenda kuEast London, ndoma rakabva razarira, rakalodha futi vanhu nemalageji akawanda. Ndobva rasvika futi muBloemfontein, ndobva ralodha malageji, vanhu varasiya rikati bhazi razara. Vanhu vangu vagara mupaseji vamwe. Because masisi vaitengesera vanhu 2 pasiti 1. Saka vanhu vangu vagara pasi, vamwe vangu vagarira mabhegi, vamwe vangu vakamira. Uchiminzi ranga rakatozarisa zvisiriri izvo? Rakazarisa. Bose vaitoti vakati vanhu chimboburukai muite risesi, vari mupaseji ndo vaifanira kutanga kubuda kuitira kuti vanenge vari mumasitsi vagona kufamba. Alright. Alright. Saka tsaona yakazoitikira kupi? Tsaona yakaitika takatosvika muJoburg, vabva vatotipa chikafu tikadya. Patatofamba tichifamba, taifamba murodhi tichingomiswa nepolisi ichingotisiya tichienda. Saka bhazi rakazotanga kunhuhwa kunge mune chinhu kutsva like magetsi. Saka vanhu vaingobvunzana kuti chii kutsva, wobva waona chingwa bhazi ramira, vakunotasa mhino zvavaicheka. Saka vanhu vechirume vakazongoti anenge mabreaks. Saka vanhu vakati madi matsvaga rimwe bhazi, matisa mune bhazi risiri kunetsa, motanga magadzisa bhazi mozotakura vana. Vakati bhazi ritori right. Ndobva tatofamba I think kusvika patogeti yekuPolokwane. Alright. Rakatomira sati rakrosa togeti, vachitanzi mweya wawandisa chii, hameno zvavaitaura, vachiti tinoda kunokamura hameno zvavaiita. Nangu handizivi kuti kuita sei. Pandaingonzwa vanhu vechirume vachingoti zvaakuita sei, akutokanganisa. But vakatodzika vese madhiraivha, vakatonoita zvavakaita bva vadzoka, bhazi ribva ratotanga kufamba. Tatofamba takafamba bva tanosvika kuLewis. Bva vatokwidza gomo. Saka vachikwidza gomo pavanga vakunoteremuka bhazi rakatanga kumhanya. Bhazi rakamhanya raimhanya zvoti vanhu vese vanga vangoti dhiraivha dai adzikisa speed yake. Saka bhazi rakazosvika pakevi patakasvika ipapo paine gomo rariri kusaidi kuleft. Handichanyatskuziva kuti kuleft kana kuti kuright.
Saka uku kwacho kwaiuya futi mota yaimhanyawo. Saka dhiraivha akada kuzama kunzvenga kuti vasaite tsaona nemota iyi achibva anorovera kunhingirini kugomo achibva atobuda murodhi. Bhazi ndakazongoona ndakazongopepuka tadonha. Right. Dzadziri kumanguwai angari masikati kana angari manheru? Dzadziri kumapast 4 makuseni. mazuva rodoka. Alright, but kumhanya kwaraita kwanga kumhanya kwekuti mabhureki aya ava mambonzwa chinhuhwa ndiwo here kana kuti kwanga kumhanya kwekuti iye ndiye anga kumhanya? Vanhu vakangoti hakusi kuluza mabhureki here kwauchamborehwa. Vanhu handida kunzwisisa kuti changa chiti chii, but mubhazi maitomboita kakunhuhwa so toratidza panchi chikutsva. Alright. Imi mamakagara papi? Ndakagara handisiri pakati nepakati, handiri ndatada unosvika kubackseat. Alright. Alright. Muri Zimbabwe ndafunga muri kunzwa nyaya iri panapa inova nyaya inosiririsa, inorwadza nekuti takarasikirwa neupenyu hwevanhu vakawanda. Vanhu vakawanda vanenge vasiya mhuri dzavo, vamwe vanenge vatobhaibhisa ana baba vachiti baba vakuenda kutsvaga manake kati vakumboenda kuZimbabwe kunoona namai, hanzvadzi dzavo, vakadzi vavo, varume vavo, then zvakadai zvobva zvaitika. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodzimba mwoyo. From manzwiro andaita so far pari kunzi parasikirwa upenyu nevanhu vanosvika 43. Zvinhu zvinorwadza zvisingaite, zvinhu zvekuti shaisa zvekutaura, zvekuti shaisa mashoko. Alright, saka pane vamwe vanhu here vakabuda mubhazi wakaona? Varipo. Wakaona vangani? Ini pandakabuda ndakakwanisa kubuda nemwana 1. Pandakabudo papa nevarume 2 vanga vachatongobvawo kujamba, vanga vatogara pasi. Alright. Saka handauzoziva kuti vamwe vakazosara vachibuda sei, because vaingoti vabuda vese vabva vatakura vachiendeswa kuhospital. Alright. Takaenda tatine vana 3 nevarume 2 neni. Alright. Asi uchiona wewe vanhu vanga vari mubhazi vanga vaisvika kumangani kunhamba? Bhazi rari 2-seater, rari nekusaidhi 2 masiti nepaseji yanga yakazara. Rara rakazara bhazi zvokuzo handinyatsoziva hangu kuti bhazi rinozara navanhu vangani, but bhazi rara rakazara. Zvina kumira zvakanaka. Imimi kuZimbabwe kuno kumaya kumfaka wasandini ko ndambonzwa kuti kuno mwana aenda kuMalawi, is it true? Manga makawandana chimwe nemubhazi, vanga varimo vakawanda. Pakaipa. Inini handinzwisise. Ndonange ameno muri Zimbabwe muchinzwawo nyaya iyi nemanzwiro amoita nyaya dzakasiyana siyana dzichiitika kumabhazi, ndoona sekuti zvine chekuita nekumhanya futi. Amana tinokumbirisawo kana pachinge paina bus driver ari kuonawo this podcast, ari kunzwawo nyaya yatikuti ane zvayo, zvinhu zvogara zvinoitika, but ndokumbirisawo kuti mabus driver aina kuti mutetiri pakutsvaga mari, but kachinge zvazodaiwo gaya kuti vanhu vangani anonge arasikirwa neupenyu, uyezve vanhu vangani vanenge vachifanira vachichengetwa nevanhu vavo vanenge varasikirwa neupenyu. Pamwe pacho kana vakaona bhazi raita zvaraita, zvakakosha kuti mupake makanika uye otarisa bhazi, vanhu mupfuurira. Uyezve kana maneta zororai, musimudzira, muenda kumberi. Kana muchinge makanonoka, zvinani kuti muzozviite mangwana zvimwe, because izvezvi zvika mune makata upenyu hwevanhu vakawanda. Vana vangana vanofanira kunge vachidya. I know kuti accident dzinoitika, but pamwe pacho zvatinogonawo sevanhu kuteedzera
kuti mugwagwa wesafe for everyone ngatizviteedzerei. Right, but alright, pane nyaya ndanzwa yemwana kunzi pane mwana mama akabata, I don't know how far true, kunzi pane mwana mama akabata, mwana iye akararama, but gogo wanga kutamidza mwana vakashaya. Ndizvo chokwadi? Tatakagara tese, takwira tese, saka gogo ava vanga vakura, vana vavo vakatosiya vandikumbira kuti kana muchizofamba ndokumbirawo mugozobatsirawo gogo. Saka ndaingotoona tikaona gogo kuti vanoita ndotombotorawo mwana ndobatawo. Saka panguva yakazoitika tsaona vanga vaimupa chikafu ndovanga vainaye. Alright. Mubvunzo wandinawo I think wakudzokera pamhuri. Munoenda kuchechi? Ndoenda. Munoenda kuchechi kupi? Ndoenda kuMasowe. Namata inonzi Morotash. Morotash ndio inopinda shanu. Ine toenda Sunday. Alright, makambonoyereswawo. Musi Friday ndakaenda kuchechi kwaMugodi. Alright. Nopfeka madhasti kuti ndokwandakaenda. Makanamatiro. Vakangoti vanhu vainga ingoriwo sevhisi yekuzvinamatiro because yanga iri yemanheru. Alright. Vakangonozvinamatiro. The reason why ndabvunza kuti vakanamata here vakaenda kuchechi here vandasei because vanhu vazhinji tinonzwa vanhu vachitaura mastatement akasiyana-siyana mumastreet umo chiti hazvina basa tinongoenda Mwari vandichengeta vandasei. Satida kumboonawo kuti vachengetwa vabudiswa pakaoma vanoitawo sei spiritually vanozvifambisawo sei. Saka ndinofunga muri Zimbabwe muri kunzwa kuti vangoenda kuchechi vanonamata. Saka zvakakosha kuti usati wapindawo munzira umbotanga wamboendawo kunonamatirwa. Usati wabuda makuseni uchienda kwaunoenda tofanira kubva takurudziranawo kunamata because hauzive Mwari vanokuponesawo munamato iwowo wanenge wanamata iwo. Even uchienda kubasa hazvina basa kuti kutown 20 kilometers zvakakosha kuti unamate because Satana ari pabasa. Satana anga aripo pakudestroya. Saka makabvawo manamata panochienda basa madzoka motenda Mwari nokutendai matichengetedza matisvitsa pano zvinhu zviri very important. Miki unongomubvunza ungada kubvunzawo? Ndoda kubvunza, so pamakakuwara ruoko ruri kunzi ruri kurapika zvakanaka? Pachipatara patakaenda vakangondita scan but ndina vanondiratidza. Vakangonditi ruoko rwenyu mabhonzo ndoapesana. Saka pakuzveshuwa ndakaona kunge shuwa bhosi mabhonzo angu anga akapesana. Panguva yana ndakuwara yacho asingakwanisi kana kutorisumudza. Waitonzwa kuti ndikasumudza pane chikuuya kumberi pane chikuuya kumashure kudai. Saka vanondiratidza scan vandita scan musi watakaita tsaona. Nezuro wabva wanditi kufanira kuita futi imwe scan wabva wandita imwe. Vakati rinokuwara rufanira kungodzokedzana panzvimbo. Alright. Saka wakangokuwara ruoko chete? Nemusoro. Musoro hanzi chii? Musoro vakati haunochekeka but havana kundita scan asi uri kurwadza. Panewo mhuri yeZimbabwe inenge ichionawo inenge yabati kana une situation yamakasangana nayo nekuti itori yenational disaster yakaitika. Vanenge vaida kubatsira iwo vanokwanisa kubatane, munokwanisa kutipawo nhamba dzenyu kana dzemumwe munhu wemumhuriwo kungoti vanokwanisa kuita madonations. Alright. I think vanogona pawo dzasisi vangu. Alright, Miki tisati tasvika ipapo ndoda kubvunzawo kuti iyo kambaniwo ye-DNC ine zvairi kuitawo here kuti ndiye muno muZimbabwe DNC? Ndiye muno muZimbabwe? Ine zvayakaisawo pakuti kurapwa kwenyu pane zvawakambobata iweni? Ine chandiri kurumba choti makuseni acho takarara pachipatara hatakuadhimitwa, takaraswa takagara pamacheya. Saka takamuka kuseni bva ndatoti rega nditsvage nhamba dzadhiraivha
tivabvunza kuti tikuita sei bhozi nhasi hatisi kuda kurara futi takagara, kurara takagara kunorwadza. Pandataura nadhiraivha akati tikuyaita sei tichikutorai. Saka patakapedza kutaura ndanzi kuti murapwe mufanira kubhadhara mari yemushonga. Saka ndina banguru rangu wandakataura nawo wandisira, saka ndafamba notora mari iyoyo nekudzoka. Pandakadzoka ndibva ndasvika nchiti kuna nesi vandipe bepa racho rekuti ndonanotenga mushonga, wabva wanditi chimbomira utange waitwa imwe x-ray. Saka ndakamira bva wandita x-ray, bva wanditi gara apa kwakuruma past 9. Pandagara papo kusvika mazuva rodoka, ndakangogara ndisina mushonga ndisina chii. Vakazotanga kumhanya pakasvika ambassador anomirira maZimbabwe. Ndipo vakatanga kuzondidedza vachinditi chiuya kuno ruoko rwaro achitozvimba, rwazvimba bhozi vakazotondisa nezuro. Musi wandakaita tsaona havana vakangondipa chibhandeji kuti hanzi ngogara wakadai, saka rwaizvimba. Alright, but iyo treatment ikuitwawo maforeigners kuSouth Africa ukaiona sei? Hai, neyakandirwadza bhozi kubva pandakaita tsaona havana kundipa kana any piritsi randakamwa. Ndakanda kutonzwa dzungu ndakagara, kutotadza kutomira chaiko musoro wakurwadza bhozi musoro wangu nechironda ndakasonwa. Saka ndasina napiritsi apa taswera futi nenzara, takarara nenzara taswera nenzara. Ndakunzwa dzungu vachingonditi garai apa. Tatakangogara vachingotora vari kumashure vachingotisiya. But pakutora kwawaita vari kumashure zvaioneka here kuti zvani vari kutora vari kumashure mamwe maZimbabweans kana mamwe maforeigners kati inge iri nyaya yekuti havasi kuda kukubatsirai just because kuti pane zvinhu tu zvaona kuitika, vaigona nge vaiona kuti uri nani pane vamwe vanga varipo, kana kuti vaitotora vamwe vanhu ngwari kana maSouth African vanga vatori better kudarika ivo but vaingotorwa just because maSouth African. Zvava zvine rusarura ganda here zvekuona kwako? Ndakaonawo kuti sepachipatara panouya vanhu vanenge vachirwara, saka vanokuti garai pabhenji, vanenge vachitora semagariro amakaita. Ini ndandiri ndatanga ndakagara nechekumberi, ndiri panumber 1 bhozi ndarara ipapo ndopananga ndingori. But vaitotangira kana pamberi pako. Alright. Kusvika kutozoonekwa mazuva rodoka. Pasvika ambassador. Ambassador ndo vakazosvika vakachindibhadharira mabills. Tatanzi hamusi kubuda. Vanonzi ani ambassador? Zita ravo ndakakanganwa kuvabvunza. Alright. But still anyway, tinoda kutendai ambassador nezvamakaita. Tinonzwawo kudzirwa nekuva nekuchengetedzeka kana tinzwawo kuti maambassadors edu vari kusvika, wasvika panzvimbo vanhu vabatsirwa, wabhadhara mabills, zvinhu zvinotipawo simba nemufaro kuti tino vanhu vanotirangarira panguva yatinenge tiri pama1, tino vanhu vanotirangarira panguva yatiri pakaoma. Ambassador weZimbabwe to South Africa ndizvo? Ambassador weZimbabwe vanomirira maZimbabweans. Vanonzi David Hamadziripi. David Hamadziripi. Ava toda kutendai ambassador David Hamadziripi, Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakukomborerei, musaitire Sisi Belinda chete novamakaitira, asi itirai zvizvarwa zvese zvemhuri yeZimbabwe. Ndazvifarira singaite kuti tinavo vakuru vakakwanisa kuita action kuti vanhu vabatsirwe. Right. Pane mbunzo wanga wabvunza undambo ukati. Sorry. Just an update on that one. Hamadziripi vakabva pave nevanonzi Love More Mazemo. Love More Mazemo. Ndo vakapinda maimanje. Alright. Anyway, big up mukuru ambassador Love More Mazemo. Alright, papa ndati panewo mhuri yeZimbabwe ingada kubatsiraiwo nemadonations. Mukwanisa kutaurawo nhamba dzenyu kana dzomumwe munhu anokwanisa kunge achikolektawo mari kuti mukwanisa kurapawo zvakanaka. Nekuti tsaonawo futi itoriwo nemamwe
madhiri amaifanira kuita kana zvimwe zvamaitofambirawo muupenyu hwenyu zvaikatodzoserawo kumasure. Ine hangu mhuri yeZimbabwe ndinoiziva kuti vanobatsira ende takabatana. Anokumbirawo mungotaurawo namba dzenyu madetails emunhu angakwanisa kutumirwa mari. Mukonopawo dzamaitanya. Ndapiwa namba ndisisi wenyu Nsiso. vanonzi Ana Chitete. Namba dzacho idzi 0773 0773 995 995 692. 692. Again 0773 0773 995 995 692. 692. Muri Zimbabwe I think ndidzo namba dzasisi waBelinda. Munoona kuwabata ipapo then muyatsonzwisisa kuti zvii zvingave zvichidiwa kuti akwanise kuitwa akwanise kuramba achirapwa muno muZimbabwe. Aonekwe ruoko kuti chii chakaitika kana chiswatanudzwa toswatanudzwa. Obvious munhu anenge ashanda South Africa anenge tigenda kumba uri musituation kuti uzombofunga kuti bhegi rangu riya kuti uzombofunga kuti raisi rangu riya ranga ndaigira vamwe riri pai. I'm sure kuti zvinhu zvinhu zvakaoma nonga kuti munhu anga kuchipatara ende muri Zimbabwe munongona ndokuzivai muchibatsira munongofanira kubata namba dzamapiwa dzinova namba dziri pascreen mowafonera monzwa kuti zvii zvingave zviri kudiwa mungakwanisa kubatsirawo sei kuti bo zvimwe zvinoitwa kuti ukuru hwaMwari huonekwe kuti Mwari vanotonzvengesa Mwari vanobatsira Mwari vanoda vanhu vavo. Ameno mungaitawo mashoko era mungade kusharewo nemhuri yeZimbabwe kana anything chamungade kutaura. Ndinongoda hangu kutenda kuna ambassador vakatibatsira. Ndinongoda kuvatenda bhosi vakandibatsira zvangu. Panguva yandandiri yacho pavakasvika ndandisitorina hope nandapererwa but vakauya vakasikotibatsira. Ndinongodawo kuvatenda. Alright, ndifunga panapa kamhuri yeZimbabwe hatina sisi Belinda chete, tine vanhu kama wavaperekedza kuti vanga vari panapa. Amene kuti toona kungoonawo 1 2 3 4 kana pachinge paina kuda zvekutaurawo vanogona kungotaurawo. Kumhuri yeZimbabwe kuna Belinda kune watakarasikirwa nawo anything chamunokwanisa kutaurawo. Right, mukadi yenyu mhuri yeZimbabwe indoitwa Peter Matsvero. Ndine urombo nekurasikirwa kwatakaita nehama dzedu. Totenda Mwari nekuchengetawo kwamakaitawo hama yedu inova Belinda Matsvero. Tinopa kurumbidza kuna Mwari kuti varambe vachichengetawo mhuri yeZimbabwe semachengetero vakaitawo hama yedu. Ndozotsigirawo zvakare ambassador, tinokutendai neruoko rwenyu rwamakabatsira kuvana vedu vanenge vari kunze. Ndozova nechinyunyuto nevekubhazi. Taenda ikoko tichida kunzwawo kuti sezvo vakasanganawo netsaona rubatsiro rwavangapawo kuhama yedu yakaitawo tsaona ikachengetwawo naMwari sezvo ichine marwadzo ainayo. Varatidza kusatibatsira vakatotipa nhamba dzekuSouth Africa dzinova dzisiri kupinda. Tumai surprise ndotonzwawo kuti kambani yacho iri muno muZimbabwe. Saka handizivi hurumende kuti ichatibatsirawo sei kana varidzi vemabhazi vachiita tsaona vozonyepera isusu hama dzevanhu vanenge vafirwa nehama dzinenge dzachengeterwa hama dzavo naMwari dzararama. Ndofunga ndiwo mashoko andingangotaurawo kumhuri yeZimbabwe. Thank you very much mukuru nemashoko amataura ende tasingazivi kuti mamboenda kubhazi makatopiwa namba dzekuSouth Africa because ini ndobhiliva kuti kana tinge takuZimbabwe kunoku tinofanira kuti tichidhile kana kambani yenyu iri kuno kuZimbabwe kunoku tofanira tichidhile naye kunoku kwacho. Ndo yaifanira kunge vachikubatsirai pamaonero angu ininiwo. Ndo yaifanira kunge vachikupa kwete kuti vakupei namba dzekuSouth Africa munobata ani kuSouth Africa imi ndimuri paground munokwanisa kuti idzodzo dzakaramba munokwanisa kubata dzimwe.
ipapo vatoratidza kuti vane chitsotsi chavanenge vachitoita. We understand kuti pamwe pacho ka kambani inenge ichida kuti vanhu vasvikewo zvakanaka, inenge ida kuva nereputation yakanaka yekuti hainawo accident nchi, but kana pachinge paita zvinhu zvakadaiwo hapachadi kuzvitutumadza, hapachadi kuzvikudza, pakuda kuti muchibatane nemafamilies aya kuti vanhu vabatsirwe, wakwanise kuti wawane help nenguva iripo. Aiwa, ndokutendai mukuru nekuya kunoku panapa muchisheyawo zvamukutaura izvozvo, zvinobatsirawo vamwe vanhu kuti vazive mabvumidza musikana kuti anga ari paplatform inoi anga achitaurawo zvaakasangana nazvo. Ndobhilivha kuti zvinogona kubatsira vamwe vanhu nekueducata vamwe vanhu, nekuti vamwe vanhu wofuti vanenge vainewo mwoyo wakaomarara uye unyoro pakudhiraivha ipapo, vanenge vachidhiraivha mukudhila nemasituation akadaiwo. Ndokutendai mukuru. Ameno kana pachinge painewo vamwewo vanogona kuda kutaurawo something. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nekuti mungovawo nesu panguva inei. Tiri kuchema asi tiri kufarazve nerimwe divi. Ini ndonzi Mai Rhodzi, zita rangu rekuberekwa Brenda State. Ndiringotendawo Mwari. Chekutanga ndikutenda Mwari akatungamira munin'ina wangu Belinda kuti akwanise kubuda mutsaona, nekuti tikatarisa mamiriro akaita bhazi unotadza kuziva kuti munhu akabuda sei. Saka ndingotenda Mwari akatungamira munin'ina wangu akabuda mutsaona. Chingokurudziranawo muri yeZimbabwe kuti kunamata hakunei nekuti hauende kuchechi here, kana kuti wakadii, kana kuti unomwa doro, kana kuti unodii, hanzi hakuna unoramba. Saka ndingokurudzirawo ngoti munhu wese, kune machechi anotendera kumwa doro, kune machechi unongosarudzawo chechi, machechi akawandisa. Sarudzawo chechi yaunoenda wozvichenjererawo uchizvinamatirawo. Ndozvandoda kungotaurawo, nokuti Mwari ndiye muchengeti wedu tese, tinongori mumaoko aMwari. Uye ndichitendawo ambassador vakabatsira munin'ina wangu panguva yanga agumirwa. Ndingotenda kuti ambassador rambe mune mwoyo wakadaro, musangogumira pana Belinda, murambe muchingobatsira, nekuti ndimakatomira nesu kusango kwaiva nemunin'ina wangu, makatimiririra. Saka ndizvo hazvo zvandoda kungotenda panguva ino. Thank you. Thank you very much. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa mashoko ataurwa naSisi, vakutaura mashoko akanakisa singaiti kuti at least wongoyeye tazvinzwa unodhakwa, but one time naMwari. Mwari havajaji. God is faithful. Zvimwe zvatinofungidzira zvazvo kuti Mwari anoita, Mwari ukaona kuti maybe ndatadza ndichakwanisa kunamata, iye ndiye Satani iyoyo. Nyange watadza kumbira regero namatai, kumbira nyasha dzerwendo, Mwari vandiitira zvakanaka. Kana pachinge paine vamwe vanokwanisa kuuya kuzotaura, time iripo, toda kuyatsonzwa kuti mufuna mukufila chii, Mwari vakuitira zvinhu zvakanaka kudai. Tinoda kutenda muri yeZimbabwe nekutiteerera kwamaita. Inini ndirambo yava Belinda. Ndafara zvisingaite, ndatanga kutomuona achitosvika paroadboard. Ndafara zvisingaite. Ndinongoti kune vakashayikirwa vese nematambudziko. Asi ndinoda futi kutenda kuna ambassador. Makatibetsera, makaita basa. Murambe muine mwoyo wakadaro. Ndichida kuzodaro futi kuna Belinda, haana kuwana zvikwanisiro zvake, like kuti hembe dzake dzakasara ikoko, zvakatorwa nemapurisa ikoko. Saka mune maparticulars ake. Saka hatisi kuzoziva kuti tichazozviwanawo sei. Sezvo vanhu vekubhazi vari kutibata zvinhu zvisina kunaka, vanhu vekubhazi. Tachitokumbirawo kuti vanhu vekubhazi hatizivi kuti tinovabata sei. Just imagine kuti topiwa namba dzeku South Africa. Wapiwa namba dzeku South Africa hadzisi kuita.
saka handizoti saka ivo todetsereka vatadza kukubatsirewo nemwe wei yekuti muzive kuti waraiti maparticulars muchavaona sei, mupurisa aita nyaya ndiani. I don't know, I don't get it kuti chii chine chimbuyatsoitika. saka ipapapo ndo patori nenyaya yakatooma because akatosiya even hembe dzake akatongoya zvaatongori izvozvi ndo zvaakangoita nazvo accident akangodai seizvozvi kutowanawo bhutsu dzaakatopfeka akatotenga maslippers kuti atosvika kunoku maparticulars ese ariko kuSouth Africa saka hatisitoziviwo kuti tobata ani kuti tizviwane zvinhu zvakadaro. Pakashata. Anyway, ndokutendai Gogo. Munofana kungoramba muri strong muchitenda Mwari panguva yakadaiwo. Obvious Satan anoda kuiona imwe wei kuti musvike panguva yekuti munokanganwa zvakanaka zvamaitirwa naMwari muchitanga kufokasa nezvakaipa. Mashoko angu inini ndeyekuti munofana kuva strong mungoramba muchitenda Mwari because obvious Satan afari nezvinhu zvakadai zvakaita ndingada kuti dai vapararira musauna iyoyo but Mwari vane maways avo, vane chinango, vane zvavakavarongera kuti vanga vachiita pasi panapa. Musanyotarise zvakashata zvamakuitirwa, natsotarisai zvakanaka zvamaitirwa naMwari because Satan angona kupindawo futi papo aida kuvhiringidza kuti muzongoone zvakashata zvinenge zvaitika mukangana zvakanaka zvamunenge maitirwa naMwari. Ameno, tinogona kuwana vamwe vanoda kutaura. Haina ndine zvokutaura. Chokutaura ndangoti ndo Sisi Belinda nemhuri yavo yakunoku. Totenda Mwari wavo akavachengetedza zvakanaka. Amen. Chandikunyanya vatendera nokuya kunoku kuti pane mavhidhiyo akawandisa tichiona nemabhazi vachimhanya vane mbiri yekungomhanya yekungosafamba nevanhu zvakanaka. Saka mukana wamatoiwanawo mukauya mukataura nesu zvinotopawo chero hurumende chenjedzo yekuti vanyanyotarisa nemabhazi ekuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke nokuti vanhu 43 vakawandisa kuti vangofa kawani. Ngokumbirawo hurumende kungoti mumbotarisa vanhu vemabhazi avo vafambewo nevana veZimbabwe zvakanaka. Ndo mashoko angu. Thank you Mukoma Meki nemashoko akanaka mataura. Tichidzoka kuna Sisi Belinda. Namunhu kuti makazofonera driver. Atiseiwo driver. Driver watakapiwa haasiri aidhiraivha bhazi, takapiwa ainzi ndiye ari kuona nezvenyaya yacho. Alright. Kudriver aidhiraivha? Driver aidhiraivha bhazi akafa. Oh shit. Vanga vari 3, 1 ndiye ari muchipatara. 2 vakashaya. Zvakaoma. Mwari dai vatibatsira, Mwari dai vatiwanira nyasha. Kune mhuri dzakarasikirwa nevadiwa wavo. Ndinongonamata kuna Mwari kuti dai Mwari akubatsirai, akunyaradzai. Isusu tinogona kutaura mashoko aya ekukunyaradzai, but manokwanisa kukunyaradzai kana kuti nyaradzo chaiyo inobva kudenga. Mwari dai vakuitirai zvakanaka, akunyaradzai. I know kuti situation inaomera zvakanaka, asi zvinhu zvinotambirika easy, but dai Mwari vangokuitirai zvakanaka. Kune vese vakashayika, vakarasikirwa neupenyu hwavo, ndinongoti zororai munogare. My sister, munofana kuva strong kutenda Mwari. Ndinovimba kuti Mwari munomuda ende ndiye akakunonorai pachiitiko chakaitika chinorwadza, ende mucharamba muchinamata Mwari nokusingaperi. Handiti? Yeah, sure. Muri Zimbabwe, nda kudzokeredza nyaya iyi tisati avhara, tinokumbirisawo kuti kana pachinge paine vanokwanisa kubatsira, unofunga manzwa kuti wambotirai kuenda kubhazi kuti waone help, wazive kuti vangaita sei panyaya kuti toita sei kuti munhu akwanise kurapwa. But mangonzwawo zvikutaurwa nehama kuti hazvina kufamba zvakanaka, vange vachitowapa namba dzekuSouth Africa, ivo vakuZimbabwe kunoku. I believe kuti vanofana kuti vabatsirwe nevanhu vari muZimbabwe munomu, ndovanofana kuvabatsira because kuti hafana kungokwira bhazi kuti uzozive kuti unobatani. Amana kwandira zvisi kundimekera hangu senze kuti nditi ndiri kubva kuSouth Africa ndakuno kuZimbabwe
kune branch renyu, kune vanhu venyu vane better communication nemi, motara kuti muti panhamba dzekusouth africa. Nangu hazvisi kundimekera sense, hazvisi kundimekera sense. I'm sure kana kune mamwe makambani emabhazi ari kunzwa ari kuteera this podcast, I'm sure kuti zvinhu zvinoitika muchitoziva kuti zvino tsaona dzinowanika. Zvavafanira uchifamba nemota, hausati wasangana netsaona payauna kusangana nayo. Saka unofanira muchiziva kuti munozoendla sei vanhu, unokwanisa kuzovabatsirawo sei. Zvinodai vanyatsoexplainirwa kunzi no, kana vasina mari utati izvo zvatina mari, kana pachinge paine mari dzinozobuda utaura kuti dzinozobuda pakati, but for now chimboita kuti munhu arapwe. Dai paono a better explanation yekuti mhuri inonzwisisawo kuti hey, itsaona yaitika, zvinowanika munzira, mumugwagwa, mukufamba, but munogona kuzodai mudai wakati muzodzokawo musi wakati muchinzwa kuti communicata sei kana pachinge pane communication sadzanyatsoitwa zvakanaka. Asi makauyawo kana musi wakati tinenge takuziva kuti tingabatsirikane sei, tingaite sei kuti munhu arapwe. I think zvaigona kuita sei kubatsirawo. Tinokutendai muri Zimbabwe, ndinoziva kuti muchabatsira, because ndoyatsodzokorodzapo kuti please kana pachinge painewo ane mari ainayo ada kuziva kuti mabills akamira sei. Ndinoziva muri Zimbabwe tichibatsirana, ndo makuriro atakaitwa, ndo makudzirwo atakaitwa, tinobatsirana semuri Zimbabwe. Ndichikumbirisawo kune vanokwanisa kubatsira, please ngavatibatsirewo. Nhamba ndozotaisa pascreen idzo, munobata nhamba idzodzo, I'm sure dzinodayirwa munyatsonzwa information kuti chingayo chida kubatsirwa chii. Unoona kusawafonera kana kuti sei, but wakuona nhamba dziri paecocation ndofunga zita rataurwa, unongona kusendawo something zvoita kuti sisi Belinda wabatsirikane. Wasanyanyofungisisa steri, boy zvinhu zvinorwadza, zvinokanganisa kuti munhu wandakagara naye paside asisiko. Zvinhu zvinorwadza. Ende kune mwana wanga wakabata, ndinotenda kuti Mwari abatsira mwana, Mwari achengetedza mwana, anoziva chinangwa. Pane vakawanda vanoda help, takazokwanisa kuvawana kuti kurukure navo, tinzwe kuti tingavabate sei kuti muvabatsire futi zvakangonaka futi. Ende musaitire Belinda chete, asi itirewo vamwewo futi kuti Zimbabwe ive nyikawo inobatsira vamwe panguva yekutambudzika, because ndo makudzirwo atakaita, ndo zvatakadzidziswa kuti tinobatsirana. Thank you very much nekuona this video nekusupporta mavideos edu. Don't forget to subscribe, like, mushewo nevamwe kuti vazive zvirikuitika. Kana pachinge, you never know, wakashare this video, mumwe munhu anotoona ngosina mari iwewe, but wakasharewo mumwe munhu ane mari agona kubatsira Belinda, life yake ikasaoma, life yake ikawawo nyore, because zvinhu zvasangana nazvo already zvinhu zvinokanganisa. Saka anodawo help, anda kubatsirwa. My sister, thank you very much for coming, nikuva strong. I know that usati wasvika kumba kuti ugeze uzororewo, but mati respect nefamily kuti munge muri panapa muzivise muri Zimbabwe zvakanyatsoitika chaizvo chaizvo. Uyezve muri Zimbabwe, I'm sure tinobatsira. Thank you very much for coming. Thank you very much muri Zimbabwe. With that, we are out.